Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Mukati menzvimbo dzematare matsika mukati menzvimbo dzematare dambudziko renyu hamugoni kuvaka misha yenyu dzachingai pese pamapinda kuti munoda kuvaka musha unoparara uyezve uriko nekutaura uyezve mukati medzinza rekwenyu rinofiwa zvisinganzwisisiki. Musati makutaura mhinduro dzasekuru ihongu kana kwete, asi muchapiwa mukana nenguva yekuti muchabvunza nekutaurawo zvamunoda kutsanangura. Zvinotendwa. Zvapera kudaro mukati memusha wekwenyu maiitwa chikaranga makare kare. Chikaranga chaibatwa mukati memusha wekwenyu changa chakanaka, asi pari zvino chachekudeura ngazi, chachekudeura ropa. Vanhu mukati memusha ndopandiri kutaura kuti haa vari kuparara zvisinganzwisisiki. Vanhu vari kufa zvisina anotsanangura. Zvakunetsa mukati memusha wenyu kuti anopona ndiyani kana anorarama ndiyani. Mhaka imi vanasikana mukati mubate chakanaka hapana chinowanikwa, uyezve mune mutemo wekurarwa nezvinhu zvamusingazivi kuti zvabva kupi. Chero muri kuhope. Kwete kuhope, chero nemasikati. Chero nemasikati. Zvinouya zvichikuitai mukadzi. Kana ndichibhodoka munonditaurira kuti ndiri kubhodoka. Pindurai henyu makasununguka mudare rasekuru Shumba, nyatsosunungukai, musazvibate kana kuda kuita kunge muri makabatikana, sunungukai. Nyange ukatarisa upenyu hwako mararamiro auri kuita une mupatso neupenyu hwevamwe vako mukati medzinza. Division iri kutaurwa. Ichokwadi. Hamuna kubatana mukati memusha wekwenyu. Ah, chokwadi. Asi chiri kundinetsa ndechekuti unovatiwa nezvinhu zvausingazivi, muviri wako ugorwadza pauri uri mutenda mukati menyama dzekwako. Utori murwere. Asi ndinongoseka zvangu, asi chandinoseka ndechekuti haa mwanangu, kana uine mubvunzo zvako ndipeiwo. Hanzi kana mune chekutsanangura nemubvunzo pane zvisina kutaurwa nachangamire, bvunzai. Asi zvataurwa zvisina changamire vanozvipedza. Zvavasina kutaura bvunzai. Mabva kupi zve? Oh, ndimi kuMasvingo. Oh, ndimi amuchirasika rasika. Ah, ndamborasika, ndasvika kuma 6 apa, asi kuti ndamborasika chaiko. Ipo pa oriyo masvika kuma 6. Chaitika ndechekuti ndadzika paroad apo. Munhu atondidzikisa anga ari right. Asi kuti inini pandandichitarisa pandandakapiwa pacho ndadzokera kuchikoro. Oh, all right. Ah, okay. Mubvunzo. Hanzi bvunzai henyu kana mune mubvunzo, asi zvataurwa sisi nachangamire vanozvipedza, bvunzai zvavasina kutaura nezvichemo zvamuinazvo. Aini chichemo chandinacho nasekuru chichemo chekuti chekuumbigwa imba yangu yakaputsika iyi ndo chandinacho nekuti Kanzwa ndangoti mubvunzo basi. Kungoziva kuti ipa. Ndapedza. Ipa. Yakaputsika. Ndatopedza mataradhina ndapako. ndechekuti Handiwezwire kutanga. Ndandatanga kutaura. Wamuchada kuvaka imwe. Yaibude Oho. Aiwa changamire. Ini ndida panzwisisa. Zviri kunzi ehongu kudzinza rekwedu hativake misha machingai. Ndazvinzwa ende ndinobvumirana nemi. Asi chandiri kuda pakuputsika kwemisha apa ndepekuti uyo wapedzisira kuputsikawo ndiwo une una mhofu vagere apa. Ndashuviro yangu ndeyekuti iwoyo kana muchiukwanisa mundivhenekere kuti unogona kuzoumbika here. Hapana imba. Ehe, ndopanoda kuti pajekeswe kwayo. Hapana musha. Ndataura. Zvandataura ndakatotanga kutaura ndini ndikapedza, hapana chinyi. Musha. Musha. Kureva kuti hauchaumbika futi. Musha uri kunzvimbo imwe chete kwauri kudiwa. Asi Iko. rimwe Unogona divi- kuedza kuwaka asi rimwe divi hauwaki. harichada. Wakaputsika musha. Muri kupanzwa? Musha wakaita sei? Wakaputsika. Wakaputsika. Wanga uri wechingani? Apa pari pechitu asi Pechi- Pechipiri. Asi kuti chainyanya kundinetsa ini sekuru ndechekuti munhu uyu ndandisina kumutadzira. Ah. Chitaurai zvino. Mira ataure changamire. Taurai henyu hanzvadzi. Ah, mhepo dzacho dzakatokura. Taurai tinzi. Mhepo dzacho. Chii chakaitika? Ah, chakaitika ndechekuti munhu akangotanga kuenda kumwe. Kumwe. Vamwe vakadzi. Tsikani atoti ah, inini handichada. Chikonzero chii? Hapana. Ndozvakaitika. Ndosaka ndakaona kuti haa idzi dzinenge mhepo idzi. Kuti ndirambe ndakagara. Hazviiti. Saka munoti nezvataura nasekuru zvanzi musha uyu hapana shuviro nemwoyo ndizvozvo, asi vari kuti vachitarisa kumhepo musha hapana. Ah, ndizvozvo. Hapana zvekuzviita. Mwoyo ungarwadza. Asi chekuita chacho panenge pasina. Mamina vana vangani? Ah, ndiyeyu. Oh, kutanga. Aripo ndine one mukomana. Mune mukomana futi. Handiti. Alright, tombomisa imba. Handiti pane imwe. Asi imimi mungata alright. Fambako. Mune rimwe redambudziko ravo rimwe rasara futi rashuviro yenyu. Pano ndoda kuti zvese zvipere, hamuna angabve kuMasvingo kungofambira imba chete. Nedambudziko randinaro. Panda mwana uyu paanga ari mudiki. Mazamu angu ai ndaiti ndikamuyamwisa aioma kuita kunge hachina mukaka, kutoperegwa nemukaka. Saka ndakambofunga kuti kuda mapiritsi andiri kushandisa aya ekudzivirira aya. Asi ndakazoona kuti kwete, hazvisi. Kusvikira ndatanga kumutengera mukaka. Pandakapedza kumuyamwisa ndopaakatanga kuchibuda mukaka manje. Kusvikira namanje. Anotobuda mukaka. Fanika pandanda kuuya kuno. Anga achiita kuvava kuita sokuti ari kudhonzewa. Kusvikira ndisvike kuno. Vane mazuva mangani vachihera? Aine chi makore? Ane 5 years. Mukaka uchingobuda? Kubva ipapo kusvika namanje uri kungobuda. Right. Ero changamire. Ah, nyaya iyi ndandaireva kare hangu. Hongu changamire. Munhu achitaura nyaya yake sezvamakurukuri ari kuita. Ndiri kuinzwa nyaya yako yarunditsanangura. Asi pamwe pacho toda kubvunzwa hangu mati munoere izvi? Membwe. Unoshevedza uchinzi vana mamukuru. Ndoda kubvunzwawo zvangu kuti iya ko imimi muri kufambira dare iri? Iri dare ramafambira tataura tikarinzwa tikariisa apa. Asi tadzokazve pane rimwe dare riri parutivi. Dare riri parutivi, hongu makanopinda mukati memusha mukaroorwa. Iyi nyaya ingatiisiyei. Hatingapomere mukati memusha wamakaroorwa kuti ndo wakaunza dambudziko iri. Iri idambudziko remusha wenyu. Nekuti makanga makapiwa murume wechikwambo sekutaura kwandandichiita kare. Hazvingaiti chero muri mumba imomo maitadza kana kuvata nemurume wenyu pamhasa. Muri kuzvinzwa? Muchimurambira ndimi. Iri hatingaise dambudziko rekuti apa pakamira pakadai. Isu tinoenzanisa toita murongwa wakadai. Nekuti imi makabva kumusha kwenyu muine dambudziko ramaa makaturikwa. Dambudziko ramaa makaturikwa nderekuti murume mukati asangane nemi kudai. Haagoni kusangana nemi naa nekuti imi ndimi mune muri pamberi kupopota. Mavanzwa? Ndimi munenge muri pamberi kuburisa murume munzira dzaada kufamba nadzo. Nemi. Ndimi unozviita. Muri kupanzwa here? Ndiri kunzwisisa. Mhosva yenyu nevedzinza renyu muri kuinzwa iyi. Ehe, saka hatisida kuisa murume uyu mukati kuti ndiye ane chipomero. Kwete, padare pano ndazviramba. Ndimi honzero yezvinhu izvi. Zvinhu izvi zvichibva mukati mehama dzekwenyu. Tichipedza ipapo ndopandada kubvunzwa hangu pekupedzisira kuti ko murume wandiri kuona uyu ndiani? Hanzi mumwe asiri uyu ari kuonekwa nachangamire uyu ndiani? Uyu ndiani? Murume Uyu ndiani? wandofambidzana here kana handisi kunyanya kunzwa. Amheno. Ndizvibvunze. Uyu ndiani? Ari apa ndiani? Ah, pandakasiyana naye murume wangu inini pane mumwe munhu wandakafambidzana naye. Ndiye ari kubvunzwa. Oho, ndasinganzwisisi. Saka pandakafambidzana naye pacho inini mumwoyo mangu chokwadi chaicho sekuru ndai inini pachangu imba yangu ndo yandaida. Saka ndaingoti kana ndikawana mukana wekuti ndiende kuna sekuru ndichaenda. Saka ndosaka ndaichipusha kuti ndiuye kuno. Uyu uyu ndati uyu ndiani? Shamwari. O, ishamwari. Mutupo wake munoziva zvavanenge vakafanana nevangu. Makambobvunzana here mutupo? Ndakabvunza asi ndakaudzwa kuti hanzi mupamombe. Ndanana mupamombe. Uyu ndiani? Ndovandakubvunzwa. Ee, muri kutaura nyaya idzi. Pedzezvo ndimi makaputsa imba nemongo iyi. Nekuda kwezvakagara pamuri zvisingadi kuti muite imba. Muri kumanzwa? Zvakagara pamuri hazvidi kuti muite imba. Munoda kuti mupemberedzwe muchiinda. Asi nhasi ndichazvibvisa. Adai zvakaro. Ndichazvibvisa. Zvapedza kudaro makafunga kuti munogona. Ndobva manditora uyu munhu wandiri kutaura kuti uyu. Pane kwamuri kuona kwazviri kuenda? Hai. Zvakabva zvangodzokera. Zvakanga zvamatizira kumurume wenyu. Zvaya zvakadaro. Hakuna kwazvakasvikazve. Handitorina, handina nokuti inini wacho pachangu ndaifunga kumashure nokuti maitikiro azvakaita nemaitikiro anotoita upenyu hwacho. Unongoona wega kuti woga une maziso, unongoona wega kuti zvakasangana sangana. Kuti ndini dambudziko. Chinonetsa Ya, kuona ropa ngaiziye richinwa. matako. Dambudziko rangu ndoriziva. Kuti dambudziko rangu ndoriziva. Kuti pane zviri kuitika nokuti hazvisi normal kuti Ndiani kana ini mudzimu ndingada kuvata nemukadzi anondinyima asingadi. Kuti munhu Ih, unofanirwa nyama gokora. uchiyamwiwa asi une usingadi. Mbabvu dzinobva. Dzimwe dzenguva unokwanisawo kungorotawo kuti zvinhu zvipai zviri kuitika. Kana ukazoenda kuhama, ndakatombo pane pandakambotaurira hama dzangu kuti, ndiri kuyamwiwa. Asi unongoona kuti vanongoti anamatai. Vabereki vapenyu? Pavagani. Baba vangu ndo vakashaika. Mai vachiri vapenyu. Saka ko mune vakoma, vanin'ina, hanzvadzi? Ndine vakoma, indinopedzisira munhu. Saka ndovamuri kuti mukavataura dambudziko vati ngatingonamata. Ah, zvakafanana nepandai pachitaurwa nasekuru vachiti unorwara. Ndakatotaura, vanongoti vamwe vacho vanokupa nhamba kuti taura nemunhu uyo anokwanisa kukubatsira. Pandotaura nemunhu uya uya, hongu vanhu Vanokuudzai kuti muri muroyi ndivanani? Hakuna here ari kukupomerai uroyi kana kukunongedzai? Ndivananiwo? Handisati ndambonzwa kuda kana vachingotaura muchizevezeve. Vasingazevezeve. Azvifamba hazvo zviende mberi. Saka ndaichitaura ndichiti mukoma Rodbard, pavanondipa nhamba paya pandozotaura nemunhu uya anenge achidawo makwati, ndodzoka kwavari ndoti, a munhu uya ati zvakati. Vanobva vati, hausi serious, mari iyoyo shoma shoma dei wanga watodii, dei wanga watoenda. Asi handina mubato wemaoko wandinoshanda. Saka ndopaundoona kuti ah, kubatsirika kubatsirika kune vamwe Kana kuti ndikawanawo vechipostori vanobatsira, ndogona kutaura naye nhasi, agotondiudza kuti dai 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 dai, mangwana ozotaura neni, mangwana uya ndichichati mamuka sei, maswera sei, hachadai kusvikira zvongopera zvakadaro. Alright, saka maitoti mukandifonera ndakasadera foni, mubva matoti zvatanga futi? Ah, pakuti pane chandakanzwisisa, nokuti ndakatanga kutarisa zvamaiita. Ndakangozviudza kuti munhu anowandirwa, nokuti handina kutotanga nhasi, ndakatanga gore rapera. Ndichitaura nemi, but ndaigona kuti ndatotaura nemi mugotonyarara, saka dzimwe nguva ndaigona ngodi ngotonyararawo, asi ndakazoitsa. Aiwa, ila ndinyarare keni. Mira ipapo ndipapindure. Alright. Ndipapindure. Inini munhu uyu mira anoenda kubasa kwake, ane mhuri, ane vana, wanoda kushandirwa. Zvapera ipapo, imi kana manzwa kuti imi vakuru vanotaura kuti anzwa manyoka ndianotsvaka chimbuzi, ndiye anotsvaka sango rekuti unoitira papi. Ane mazvana, ende mapedza kuti munotsvakira papi futika, zvinoda zviine gwara. Ehe, gwara renyu ramuri kutaura apa garisava kupa mumwe munhu mhosva, nokuti pari zvino kudai so handiti mazuva anoti mazosvika kwandiri. Dambudziko renyu ramunoda ndiri kubatsira rose, hapana rinosara. Muri kupanzwa? Hakuna dambudziko rinosara, ndokuribatsira rese, ende musasimuke pano dambudziko iro risina kupera. Maribata here riri kutaurwa? Musasimuke pano dambudziko risina kudii? Risina kupera. Rinofanira kupera rese. Masvika patsime. Ticharikurukura. Ita yenyu. Ticharikurukura, ndokukuzivirai, but matara aperera pano. Ndizvozvo. Saka muri kurarama seiko kuMasvingo? Ah, chaichitika chekuti gore, vhiki yakapera, vhiki yakapera ndakabva kuSouth Africa ndichiuya kuno nenyaya yekuti yemukomana wandinaye. Ndaida kutora mukomana, plus pane nyaya dzaiitika mumusha, wainzi baba vanoda kuvigwa patsva. Saka pandakauya ipapo ndaibva kuSouth Africa, ndobva ndauya. Ndauya kudaro, ndopavakaita zvavakaita, vachiti vari kuviga baba patsva. Ndopandakauya kuno. Ndauya kuno, ndobva ndabodzokera. Ndakataura nemi, ndakakufonerai, foni yangu ndakaifonera iri kuprivate, ndandisingazivi because ndaifonera baba uyu iri kuprivate, ndandisingazivi kuti ndopandakaingiridza. Pandakazoda kuti ndikufonerei, ndaigadzira, hamuna ndobva ndadzokera kuSouth Africa. Ndadzokera, ndakataura nemi, ndandava ne3 days, ndobva mandipinda, ndobva ndaona kuti pamari yandinayo shoma chocho, regai ndimanye ndidzokere futi. Ndobva ndadzoka futi. Saka apa nezuro ndakasimuka kuSouth Africa makuseni, ndikasvika kuno kumanheru. Umarira muchifamba. Aiwa, hano pakanaka vanzva, sekutaura kwaita changamire, pano ndipo patsime. Kana ndoziva kuti mune zvakawanda zvimwe zvokunetsai mukati meupenyu hwenyu, ha, pamunezenge maakurongedzerwa midzi, mubva mataura ipapo. Vanosara vachindiona. Handiti ka? Vanondiona ndiripo. Kwamabva kure uku, musazokanganwa. Hapana. Musara muchindiona. Handiti ka? Tese pano, kana zviri zvai zvekuroorwa izvo, ava ndini chakuroora. Handiti ka? Aiwa, tinotenda chakanaka. Ndini chava. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV.